Mateo chitsauko chechipfumbamwe. Jesu anoporesa munhu akafa mitezo. Wakapinda mugwa akaambuka ndokusvika kuguta rake. Zvino wakauya kwaari nomunhu wakanga akafa mitezo awete pamubhedha. Zvino Jesu akati achiona kutenda kwavo, akati kumunhu akanga akafa mitezo, mwana, tsunga mwoyo, waregererwa zvitadzo zvako. Zvino vamwe vavanyori vakati nechemumwoyo, munhu uyu anoshonha Mwari. Asi Jesu achiziva mifungo yavo, wakati, munofungireiko zvakaipa mumwoyo yenyu? Nekuti zviri nyore ndezvipiko kuti waregererwa zvitadzo zvako kana kuti simuka ufambe? Asi kuti muzive kuti Mwanakomana wemunhu ane simba panyika rokuregerera zvitadzo. Akati kumunhu akanga akafa mitezo, simuka utore mubhedha wako uende kumba kwako. Akasimuka akaenda kumba kwake. Vanhu vazhinji vakati vachizviona vakatya, vakarumbidza Mwari, wakapa vanhu simba rakadai. Kudanwa kwaMateo. Kuzoti Jesu achibvapo, wakaona munhu ainzi Mateo agere panoteereswa, akati kwaari, nditevere. Ipapo akasimuka akamutevera. Zvino wakati agere achidya mumba, tarira, vateresi navazhinji navatadzi vakauya vakagara pakudya naJesu navadzidzi vake. Zvino vaFarisi vachizviona vakati kuvadzidzi vake, mudzidzisi wenyu anodyireiko navateresi nevatadzi? Iye achizvinzwa akati, vasingarwari havatsvagi n'anga, asi vanorwara. Asi endai mudzidze kuti shoko iri rinorevei rinoti, ndinoda tsitsi, chibayiro handichidi, nekuti handina kuuya kuzodana vakarurama, asi vatadzi. Kuzvinyima zvokudya. Zvino vadzidzi vaJohani vakauya kwaari, vakati, isu navaFarisi tinozvinyimireiko zvokudya kazhinji, asi vadzidzi venyu vasingazvinyimi? Jesu akati kwavari, shamwari dzechikomba dzingasuwe seiko chikomba chichiri pavari? Asi mazuva achasvika havachatorerwa chikomba, vachazozvinyima zvokudya nenguva iyo. Hakuna munhu anoisa chiremo chitsva pahanzu yakasakara, nokuti chiremo icho chinobvarura hanzu, buri rikanyanya. Uye vanhu havadiri waini itsva muhombodo tsaro, nokuti hombodo dzingaparuke, waini ikateuka, nehombodo dzikasakarawo. Asi vanodira waini itsva muhombodo itsva, zviviri zvose zvigochengeteka. Jesu anoporesa mukadzi waibuda ropa, uye anomutsa mwanasikana waJairosi. Wakati achavaudza izvozvo, mumwe Ishe akasvikapo akamupfugamira akati, mwanasikana wangu wafa iko zvino, asi uyai muise ruoko rwenyu pamusoro pake agorarama. Ipapo Jesu akasimuka akamutevera ana vadzidzi vake. Zvino mumwe mukadzi aiva nechirwere cheropa raibuda makore ane 12 akauya necheshure kwake, akabata mupendero wehanzu yake, nekuti akati nechomwoyo, kana ndikabata hanzu yake bedzi ndichararama. Zvino Jesu akatendeuka akamuona akati, mwanasikana, tsunga mwoyo, kutenda kwako kwakururamisa. Mukadzi akapora kubva panguva iyo. Zvino Jesu akati asvika mumba maShe uya, akaona varidzi wenyere navanhu vazhinji vachiita mheremhere, akati kwavari, ibvai, nokuti musikana haana kufa kwete, asi awete. Vakamuseka. Asi vanhu vazhinji vakati vabudiswa, akapinda akabata ruoko rwake, musikana ndokumuka. Mukurumbira wazvo ukapararira kunyika iyo yose.
mapofu mawiri. Zvino kuzoti Jesu achibvapo, mapofu mawiri akamutevera akadanidzira achiti, Mwanakomana waDhavhidhi, tinzwirei tsitsi. Akati apinda mumba, mapofu akauya kwaari. Jesu akati kwaari, munotenda kuti ndinogona kuita izvozvi here? Vakati kwaari, hongu Ishe. Zvino wakabata meso avo akati, muitirwe sokutenda kwenyu. Meso avo akasvinura. Jesu akawarayira zvikuru achiti, chenjerai kuti zvirege kuzikanwa nomunhu. Asi wakabuda wakamurumbidza munyika iyo yose. Mbeveve yaiva nomweya wakaipa. Wakati wachibuda, tarira, wakauya kwaari nomunhu akanga ari mbeveve yaiva nomweya wakaipa. Mweya wakaipa ukati wadzingwa, mbeveve ikataura. Vanhu vazhinji vakashamiswa vakati, zvakadai hazvina kumboonekwa muIsraeri. Asi vaFarisi vakati, anodzinga mweya yakaipa nesimba romukuru wemweya yakaipa. Kunzwira vanhu tsitsi kwakaita Jesu. Zvino Jesu akapota namaguta ose nemisha, achidzidzisa mumasinagoge avo, achiparidza vhangeri roushe, nokuporesa kurwara kwose noukosha hwose. Asi wakati achiona vanhu vazhinji, akavanzwira tsitsi, nekuti wakanga waneta, wakaraswa samakwai asina mufudzi. Zvino akati kuvadzidzi vake, zvirokwazvo kukohwa kukuru, asi vanoshanda vashoma. Naizvozvo kumbirai kuna Ishe wokukohwa kuti atume vashandi mukukohwa kwake.